Aimba kuonera mfoni, aimba kunoresha ona. Chiri guys. Tadzoka bata kutenda zvikwadzo. Handizokwasa angu kwadama asati kutenda zvikwadzo. Makatibatsira. Zvokwadi pasina murume uyu ka pamwe dai zvi project yedu yakamboposa. Ine mari vachinoda. Ndoda kuti chirongomba. Ndizvo zvacho. Saka toda kuatenda pesimbotaura shamwari mboatenda baba. Nemota yavo asi nyoreka kupa munhu mota. Yopadisira pesa. Faravo. Nezvakationa vachinoda asi sinyore kungopuwa mota mota yauchishandisa murambe makadaro vana chinoda wozvichajako changu kwangu uri kudira dhiziri nekutopa oiri nemvura nekubatsirwa everyday taiuya kuti acheke haada kutenda nekuhusa kwako dai ukarambawo chihuisana namwe seizvozvo patinoendawo tisingazoti kuti ahusana here saka ipapa I think paingo yanaka shuwa papa kaipa because ivhiki rese kana matoenda maisangatobhotikana nezvi Goma. Chilongoma for the people. Ndinongofara nezvakaitika mota ya sister Shero yakatapa. Saka ukafana kupiwa kombi machinoda kuti vafana kushandisawo mota yevechinapa. Zvinoti tadzoka pagaraji inoratidza kuti vanosara mbichana chimota chavo kuti ipere. Totenda nezvakangoitika. Ndobaifara shuwa ndobaifara nokuti time dzatinochaisa i9 o'clock. Saka ndaimboda kufunga kuti ndaizofamba sei kubva kudzokera kuchikoro kuya nekumuka everyday na4 o'clock kudzokera kubasa. Baba kaipa. Apa pane nyaya. Muviri wangu uchapera. Wachapera nemuviri. Makiyawa. Ndochida kutenda futi mai Chinoda. Zvokwadi vanga rimwe munhu imagine kunzwa kuti vati vachinoda vahaisa mumwe mudzimai mota mheno ari kufamba nekombi. Apa kombi yavachinoda inozikanwa. Zvozofamba pekunzi kombi yenyu taiona mai Chinoda ine mukadzi. Anotine girlfriend yeshe. Mwari paifa munhu. Apa pamachi mudoko ka. Wondiona manje pachiyo apa. Waiuya vachimbotirova. Kuti uri kuita kombi munhu wangu pai. Saka dangovatendawo zveshuwa mai Chinodavo. I'm sure vanhu vanonga vanoshanda zvakanaka vese. Vachinoda maki yenyu maoko. Yaidi kutambidza gift. Asi zvavasati vanobva chose bhozi. Vaidamboro matime kutenderera problem azizodi kuti tibude kuenda kure nayo. Iye ndongantoza ndogodza totanga ndamubvunza kuti zvoita undine pakati kuti azviti tongohwisanawo. Saka wozvengota local ataiita timboti kura nema. Singazozivi kuti apa boss ndasadana masvingo azviti kuti ndindeonayo kumasvingo. Waona manje saka hati ndoda kutenda shuwa. Unozwa ukasatoenda ka ndotakati. Handiti saka handizvozvo guys.